Waibwesha chani kolero. Hanzi nhasi matunzira chiko nhasi vazukuru vangu. Hanzi mandunzirawo chii nhasi kuti kwatuenda unosangana nateteguru tacho. Rega vachivatakurirewo chakati kana kuti maunzirawo chisekuru wenyu. Kana hove baka yawo. Anokwera manja basi. Mangoya mungori maoko kuti ano sinzi tuenda unosangana nasekuru chete. Ulepera ubera kana katambirana ngwanyi musambeni ukatambirana lo. Madiko kundunzirawo kawawa kaikanzi katambirana nditi kuMozambique kwamunobva kunogadzirwa kawawa katambirana. Manzacho zamani. Então. Mulirani kwa Sofia. Wakadiko hako mzukuru wangu Sofia. Makadiko sekuru. Mulirani kumweyo. Wakusiya kwakadiko kumba kwawabva uko. Hakumba kwazaiti. Ndikakuyana nani mchimono ukumenya na kufasa. Zvanzi ndakakutarisai vazukuru vangu ndiri kukonai hangu muhana menyu hana iri kuita kurova asi kurova kwehana kuri kufara kwezuva ranhasi. Zvechokwadi. Kani andikuona mukufasira uyo mtsikana ari pakati kuyamba kumwana ine maiti ambwera rini apa uyo watambarara patsogoro panga. Zvanzi imwe nhau iri kunyanya kukufadzai. Iyi nhau uyu musikana uyu ari pasaidhi penyu uyu tanga kuya nhasi uyu munhu anotozivikana kuti ane nharo zvakanyanya makazhi uyu kuti ane nharo asi nhasi abvuma kuuya kwasekuru. Zvechokwadi. Pai mutapinda pai mukati tuyamuyambatana ndikati ayayi ndakona mankwara kwamuziretu kuti iwe ufinwana atatu ndizo mudamuza rini fedari nawo mumzenga. Hanzi ndofunga muchiuya pakutanga muchibva panapa makambotsutsumwa muchiti sekuru munhu amakazvi avanonetsa tinoita sei kuti tigone kuuya nawo. Ndakakupai zvandakakupai ndakakutaurirai kutoti imi muchiendai munovaudza kuti amakazvi tatumwa nasekuru tacho. Hanzi muri kudiwa musanotaure zvakawanda zvisiri zvamakanoita. Saka mudauza nakana. Hanzi saka pamakaudza kuti amakazvi muri kudiwa nasekuru tacho vakaramba here. Hanzi vakamboramba. Pakutanga ngamboramba sekuru. Wakatanga kuneza shobra uye sekuru. Musekutanga watakaenda ngakuda kumboramba takazovanyengeredza musi wechi2 wechi3 ndo wakazobvuma ndokutoona kuya nawo. Iwe mtsikana rotani kwani? Hanzi ko makadiko nhai muzukuru wangu makazhi. Mushemo mushewo. Ndimi kama nawo fiti. Hanzi ndimi kama munofamba nahuroyi. Izvo sekuru. Robert, wandovuma kamwe. Hanzi unoona Robert munhu anofamba achitodada nehuroyi akahwani nekahwana ndiri kuona kazvinoitika. Rikaitinzwe. Iwe uri fiti nawo fiti. Hanzi uri muroyi kana kuti hausi muroyi makazhi. Ndini muroyi sekuru. Tidzona ndo fiti. Hanzi ngatimboratidzana ineni nekuti ndakavengana nevaroyi ndingazivise kuti uri muroyi tombonyatsoratidzana masimba edu. Nganze sekuru. Watoimira tezani? Hanzi watomirira kuti titange. Ndizvo sekuru. Rero kwazakugomesa bana. Hanzi nhasi uno pachanakidza muchaona zvakawanda. Ndizvo sekuru. Ugona uyo Robert nomusikana yana kubwera panaitwa Sofia nankani yakonza adapita kapaswa mankwara mfuya na makazha. Hanzi uri kuona muzukuru Robert uyo muzukuru uyo mujaindi anonzi Sofia uyo ndiye akauya pekutanga akaenda kwamakazhi achinotsvaga mushonga womupfuwira kuti apfuwire murume wake anga asingabviri madhirezi. Mushonga wakapiwa kwamakazhi wokuzotangisa murume wake uyu kubuda achimhanya achishedza mazita yaishedza yaya ndiwamakazhi wacho na. Uyo ufiti wanokumuza ufiti. Mundu wese wapata mankwara mamuno wake anzezemwa ateka na kufiraka. Hanzi uroyi wandiri kutaura nhasi pana makazhi ndinoda kutaura mhando yacho yekuti pane vanhu vese vanoenda kunopiwa mushonga kwamakazhi vakadzi vanopiwa mushonga kwamakazhi murume wacho zvinozopedzisira apenga kana kutofa akatadza kupenga anofa. Saka ndo uroyi hwamakazhi. Kunamwere mutsa. Ndikunyepera makazhi.
Amusonye basekuru. Saka iwe chimbodusa udazviyamba tani iwe nakudzidze mwatete. Naye amakaryu ndatanga kukuona inhasi. Ndofunga varoyi vazhinji vanomboita nharo. Ndofunga iwe hausi kuramba uroyi hwako, saka chimbotudzawo kuti wakatanga seuroyi muzukuru wangu. Chii chaunoita pauroyi? Unoita mabasa api naapi pauroyi? Chitsanangurawo. Mishonga yako iyoyo yaunopa vanhu vauya vachiti vari kuda mupfuwira. Chii chinozoitika kuti mishonga iyoyo yozoafekta vanhu vavo? Chinozonza urwere kuvanhu ivavo. Chii chinoitika ivo vauya vachida mupfuwira? Nanjo sekuru kandikudzei. Akauya munhu kuti pano shuwa mbuya ndibatsire iwe. Musaombere nyuti nyatsonzwa mashumazwi. Akauya akuda kubatsiriwa na tunhume wao nanga singagare paumba. Ndibatsire iwe. Ndikabatsira. Ambeta zvakanaka nanga ndichaudza zvakanaka kuti taisoso. Anenda chiteedzera. Manje akasaba kuteedzera. Achimoga mhinge nangu. Ndapomuzoona munhu wacho tase wakanganisika. Pakutaura kunzi kumoga Robert, kumoga kujamba. Hanzi mishonga inouya ichitora vazukuru ava. Mishonga yekuti vanenge vachida mupfuwira, vachida kusimbisa dzimba dzavo. Asi mishonga yangu yandinopa ndinotovatsanangurira kuti unodai nekudai haidi zvakadai so. Saka nekuda kwekujamba mhiko kuti zvandakamuudza obva aregedza kuita saizvozvo, ndiyo inozovakanganisa zvinozovasvika munjodzi dzakadai so. Saka Sofia makamuudza kuti chii muchimupa mushonga wokupfuwira murume wake? Sofia ndakamuudza so akauya kuti mbuya kuti yarume wangu chigule chanyanya. Akarora akadzi ini ndinochifo. Manje chigule chakuita achisiricho. Akaenda kuenderato ndo aone. Anouya nguwa yaanoda. Sadza titoomerera. Akauya akati sadza ndimapa sadza iri wamva ndomerera indini ndachehwa ndiwo. Saka ndona kuti ambuya ndibatsire iwe. Para kuti arumanga tsigame hulopere. Imbanda ndidi. Anguti nesi ambuya mungadenga mwandikanganisira. Ndibatsire iwe. Nishwadidi ndizona mshonga ule kumubasa. Wana shonga uyende ukadire matijera yasadzare pameza ali ndira kutsikuyo woja ngona salawo ndo kunotairira uyu ukasvika kule ita zvanamudzo zvi kanganisa zvese kutakura papedza kuja mutakura ngakana chimbuzi pakana chimbuzi avarume manje mbudzi dzemwa kuya kamukundiri kuti mbuya shangu ndipasauri arumanga akupenga tini kuti akupenga ndipasa shangu kupenga tini abya kuisa mbuya pane nimbapasa antini kupenga achipenga ngwakoni waponya ndwepo makani basi ndimi kumwe ndipengesera arumanga na ndilibe ndiwapengesa wapengesa wega mukuzviona zvanzi Alipo ule tunafuna kupasa ng'ombe uli mamuna mali. Ndikupasa ng'ombe malumangu mapunhure kana mali ndikupasa ndati ne mali yako ne ng'ombe ne mali dotowanda tini ini vana handidi handisikuda. Robert zvo zvokuti zvonine muzukuru mubvunzo wamubvunza kuti mhiko dzaakajamba ndedzipi. Muri kutaura kuti mishonga yenyu haidi kukanganiswa mhiko. Ndopavari kutaura kuti no muzukuru uyu akauya kwandiri akandikumbirawo zvakanaka achiti anoti gogo ndaneta nekuita sei nekungomuka ndichirasa sadza kumba kwangu kana kuti ndinozodyiwa ratonhora. Murume wangu akaenda kwaenda haadzoke. Izvezvi nditori mukadzi wechi4 anoti akarora asiya. Saka izvezvi ndaneta nekuita sei nekudzisira murume wangu mvura nekuchengetera chikafu chaasiri kuzodya. Saka ndakatomboramba kuti ndimupe mushonga uyoyo nekuti ndinoziva kuti haudi vana vadiki vakakanganisa mhiko unozovakanganisa. Saka iye akaita nharo dzamara ndazongoti anochimwa muzukuru andichemera rega ndimubatsire. Zvino ndakamupa mushonga wangu pakatangira mhiko pakuda kunzwa mhiko yaakakanganisa. Ndakamutaurira kuti iwe munguva yokuti unoisira murume wako chikafu patebho ndinoda kuti mabheseni aya yaunomupira chikafu aya kuti bheseni remuriwo bheseni resadza unotorawo mushonga uyu
obva wati kumuriwo mbijani, kuseri kwemuriwo obva wati kusadza, kuseri kwesadza mbijani. Umwe wachona mushonga unosara uyu unofanirwa kunourasa kana kumarara kana kuti kunoerera mvura. Saka uyu haana kuzoita saizvozvo, akatora mushonga uyoyo wakasara. Handizivi kuti akakanganwa chirudzii ndakamutaurira. Akatora mushonga wakasara uyu ndokunourasa mutoireti. Ndo pakatanga kukanganisika murume wake, ndokunzwa kwandakaita, ndo paakauya kwandiri achiti anogogo, ndoda kuti mundigadzirirewo murume wangu akupenga mushonga uye mandiroera murume wangu. Ndo patakatanga kunetsana. Dzamara andoudza mashoko ekuti ndinokupai mombe uraiti nekuti handisi kugara zvakanaka. Ndini ndakafamba ndichiuya kwamuri chindipai mushonga wekuita wekupumhurura. Saka ininiwo handina zvandakakwanisa kuitawo nekuti nandakamutaurira kuti mushonga yangu ine mhiri. Saka wewe paufiti wako na Mangu wako mprofitari jani? Hanzi saka iwo muzukuru iwo paurwi hwako pamishonga yaunoshandisa inokanganisa vamwe, profiti yako iri kubva papi? Iri kubva papi profiti yako? Vamwe vachizopenga kurwara kuita sei kufirwa, saka profiti yako iri papi? Zvikafambira mushe profiti yangu ndimboiwana po pamundipasa mari nasha jaji ndikasava. Kuzvinapa yangana utatonesa munhu sangana kusaita. Saka zvakafamba zvakanaka nekuda kwekuti anenge akufadzwa nebasa rekuti murume wake haachahura haachaende kwaimboenda. Ari kukufadza nekuzokupa mari yekukutenda kuti wandigonera basa. Saka iye zvinezvi manje paari kupenga manje apa unofadzwa nei? Hapana chinondifadza. Sofia una mashoko? Sofia ndiapewo mashoko auinawo mukufamba kwawaita maererano neurwere hwemurume wako maringe nekuuya kwamaita kwasekuru Tasva. Musikoroyi, sekuru amakalo zvavane nharo zvekutoti kuya kwatata kurogwa handifunge kuti munhu wakwanisa. Amai vamunoona vane nharo yekutoti kana zvapopa muchawanda zvichatanga. Ane nharo dzekutoti nemi muchagutsikana tichwadi uyu muroyi wangu uyu. Ane nharo hamene tichakwanisika rekuya kwatata nawo kunoko. Angaite nharo yapinda muna tambarara nazo kuzukuru. Ndaine nharo kadari kubata. Hanzi dzikamai mimi ndiwo mafungiro enyu kuti ane nharo. Asi ngadai anga ine nharo haiuya munomu. Ndofunga ingadai anga ine nharo zvishuwa aigona kuperera kana pagedhi apo kuti uma ndipinda ndina kwandinoenda. Asi handimurumona munaye munomu. Saka ndinofamba naye mbijani. Iwe makani una makani? Ndiribe makani. We ana makani? Hanzi uri kumunza here? Ane nharo here? Pamwe akucha muchadzinza. Ane nharo muroyo munoona yagutsikane zvekuti kana muswa takauya naye susu tichitaudzana naye tanga tisingataudzana zvakanaka muroti. Tanga tisingataudzane mushe muroti takati tichirafurana muroti muzokutoti takatopisa takuda kuti kuzokupurai muno. Tichiuya tichipikisana kusvika pari zvino tasvikana nhasi. Ayo tunati wotsudzura ufura kutsudzura kunaita. Saka imimi amakari zvamauya zvatakusheedzerai zvamashedzerwa nasekuru Tasva ndezvekuti musunungure murume wemuzukuru. Hakuna dzimwe nhau dzatoda kunyanya kurukura, tichazokurukura dzimwe asi chatikuda iye zvinezvi ndechekuti usunungure murume. Andite. Awite jani? Anusunungure. Para jani? Hanzi wamusunungure nekuda kwewe. Akatore shengo ngwa lutantireti. Sasa iwe ufuna tabwere na mshonga basi kote tabwere na kubuza kupakati. Andipasi shengo nguo nompuhuru. Kuzuna abwera kwa Tasva saka ufuna ine pite mtore kakombe matuzi. Zvanzi ndiri kuzvinzwa zvauri kutaura makazvi kuti iwo chiri kukurwadza chikuramba kuti umupumhurure ndechekuti akarasa mushonga kwamamusina kutaurirana. Akarasa mushonga mutoireti. Saka mutoireti unotoreka sei? Saka iye zvinezvi wauya kwandiri inini Tasva. Saka uda kuti nditore foshoro nebadza here ndonobvisa matozvi mutoireti nditore mushonga iwoyo nekuti ndiri kutaura kuti mupumhurure. Sekuru tese tiri n'anga vanhu munhu ndirapirapo. Ndamurosa. Hanzi aiwa kawo nditume kuti ndikurapira handisiri ndakamuroya handiti ndoka pa wakamupa mushonga. Nakuti tese tiri n'anga. Nani? Naiwe. Ine ndiri n'anga kwa iwe.
Hanze ndikuzviziva kuti ini ndiri n'anga kuiwewe. Eba ndiri muroyi. Saka tsudzura ndipo munhu udaroza. Saka tauda kuti uchisunungura kamunhu wawakaroya. Akandisa shongwa nomusunungura. Ndisikulamba kusunungura ndipe mali mushongwa nguo. Ai. Uyu pana makani ake ndikupaona wamba. Alright sebo. Ya. Uwana bofu jida ndikutema ini ndatsika jani? Kapi. Ndiani wakafupi. Yo tsudzura nyemusoro mako. Anditsudzuri. Asunungura chiri musoro mako. Anditsudzuri sebo. Tangani? Saka iyo hausikunza ndikutaura ndati sunungura chiri musoro ichi. Anditsudzuri yandibvise. Saka une makani ai? Saka zveshuwa une nharo adiri. Saka ndikwayewa kuti makani. Makani sina kuoneka kuti pana ndikushongwa nguo ndokuti ndompumhu. Ai tsudzura chiri musoro mako. Tangani? Aiwa apa tasiya nhau yemushonga yekuti akupe mushonga mutoeti. Apa ndikutaura nhau yekuti sunungura chiri musoro icho, sunungura dhugu iroro. Andibvise. Rega kulira. Wauya we. Rega kulira. Wauya weka. Rega kulira. Wauya weka. Apa iyo chirazo. Alo ndo ndimfuna wamba. Ya tikuzvidza sekuru, hana sekuru ndo vanhu vandinoda. Iyo. Chideo kutemba ai sekuru. Tenga nduna rubasa. Chagunu. Ndoko ukaisa pamusuno. Ari ndachinja kwana nduna. Hanzi pane zvinhu zvindakachinja tsvimbo dzakangwarirwa nevaro idzi. Ndine inyowani inonzi nduna. Ndichaisa pa ndikuisa pandanzi ndiise nasekuru apa. Nduna. Apa una makani? Apa nharo dzako dziri pakuchine nharo here? Nadzo. Paswa madzivanzi. Tikapapara chemera madzivanzi. Chance ndunzira mvura ko. Mvura mukapu. Amuda na makani ndo ndifuna. Zvana sekuru muna nenharo ndiwandinoda. Unza ine mvura ndigadzire mishonga yake we. Uyo rero murabati afuna kubanganuka rero uyo. Abanganisona rero ndoda mzee. Hanzi nhasi unoyo manje nhasi muzukuru uyo anofanwa kubengenuka ende munhu achamubengenura ndiwe iwewe. Ndo zvatakushedzera. Asi ndauya nibanganiswa lini munhu. Ati ndoda mzee mwesa. Nditi ndo kwamudzungaidza. Handisiri mukadzi wake. Mukadzi wake adabwera kwani? Hanzi mukadzi wake akauya kwani akapiwa mushonga nani? Aripihwa naye pana manje rukanganisa ega handiziva. Mpume zviyamba kumuwawa eka iye aza tsudzura. Ndododzogora. Ndoda tsengo ke. Kumafitiyo basi. Tsudzura apa. Tsudzura wadadzonga. Tsudzura chimusoro. Sunungura chimusoro. Handitsudzure. Uyu ndimupeni chirani. Hanzi sekuru ari kuvhunza Robert. Hanzi uyu ndiudzewo Robert kuti ndiite sei naye, ndimuuraye here kana kuti ndimuchipise chete asunungure munhu. Muchipise ise. Mwe katatu basi. Ya! Wa! Ai. Amira. Amira. Ya! Wa! Ujamaswera na ini. Hanzi daito zvokutamba neni manje. Nditambe newe vazukuru vakawanda vese ndimirire manje. Chosa zviri mutsitso. Bvisa muvhudzi umo, bvisa zviri muvhudzi umo.
Fulumira. Kurumiza tone visa zvimvudzi. Sudzura musoro manga. Sunungura musoro wese wakasunga sunungu visa tambo yakasunga vhudzi yoyo. Vuma kama kaita makani pale, makaita makani pale. Kuti hai ni nikosi maona ka. Anditaka akatega huyu hasi. Ona kama nalo zenyu Ndini ndabaya ega. Nimesa ngoma yangu so. Lazima vuma nasika. Yo ile tu yo ndiana success yo. Na isama ndamshonga mwakaona kumshonga kambono jisa. Nasi mavuma nasi mashika unasekuru ka. Uroi. Andina kumkuya ndiadwe kutotola shonga kwangu. Ndipo kumudanidzani atakundinga ega. Mami, atakundinga ega. Tazemesa ngoma yangu so kuta kutazema ngoma. Ndikatsasa ile shonga. Ndikatsasa ile shonga. Imika. Shonga ndikatsasa ile ni. Ndikatsasa. Anzo kona shonga make. Atakundinga ndozongandingira inini mimi zvozvo. Ndozongandingira inini mimi zvozvo. Iwe kwa hiyo urambaire mwana wake tangwanyu. Kwa mwana wa huyu chakamurera chi. Ara kuita mambo. Urambaire mwana wake. Ndakamubaya nokuti adendiponyera. Baya mwana wangu, tuweze nikuvuza msongo wangu kaona kuti wape mtazamisa ngoma yangu baya ngoma yangu shika mpagweni. Ndobayadi. Eh? Ndobayadi. Chaona nasi na siku nasi pana mpezana na siku nasi pana. Pedzerana. Oh, Pezana siku nasi pana. sapera. Ana magani huyo ka. Nditi maita ane nharo huyu ka huyu chicha ari kuti bvisira musoro iyi. Ane nharo munhu wamukuona zvokuti pamunini wangu akatonaka mwezi kutoda zvandikundoenda fana kwapatura mbama. Ane nharo anoita kuona vanhu musho. Opo ndonoponya nibai ndemba ndiponya nibai latu. Kwene nibai katona. Hanzi saka chindiuraya nini handiri kutaura kuti munhu akakutadzira unomuuraya. Chumba samazi amame apazire umaso. Ayi mangwara achusa ngaika tsvaka pokika. Anya muraisi. Bwana. Tenga mbele kuyamba. Mene. Ngaike mangwara achusa. Isa mushonga Wasanganza nazvo. Wazvisvikira. Ndozvonga uchida. Kuti nikomusanganza nazvo munhu. Ndinozvonga uchida. Tokabudza muchasvikira akuru benyu. Mawasvikira pamunyare. Ndinyare chinhu. Handisi kunyara nechinhu. Uroi. Mbera mwana ni. Mbera mwana. Ndini munoendeka. Mukatadza ndipo mukuru wayi mukaendazika. Kupedza sabu. Mukaendazira mukuru wayi. Ani baira. Anje ne masakanza nazvo. Sakanzana nacho. Apedza kubaya vanhu kana sabu kumucha mchisina sabu kuna mbuya munoona. Munhu akandisona kani mubaira atu. hanzi munhu atadzira endo muuraya ipapo. Iwe magashi. Ukabaya unojejana pamunhu. Unojejama ubaya ucheneka na. Ani jimini ndobaya basi siwe ndiponyera. Hanzi ini ndinongouraya chete uuraya ukanenge nditadzira ndi. Nyama ndiji sikuru. Tangwelani. Ngati nyama munhu handiji so ndobaya jeneka zvako zvandiponyera nazvo. Tenga ndodo ilapo uke patsogoro paka alamuke amuke ndodo apazire manzi. Alright. Alright. Saka makazvimuda mukufano kuya mukufano jamba tsvimbo iyoyi muye kuno kumutore kapu muno mvura mupazire kumeso kumaziso murume akagara apa mupazire musoro make mupazire musoro make pamhanza chaibuya ipapo jamba tsvimbo iyoyi mupazire unwe mushonga upazire pamhanza Une. Jamba tsvimbo Gwada tanga wagwadame papo Awena ne basa iti zvai. Bvisa chuma chomure. bvisa chuma chese chiri muhuro Yabapatirana namukadzi wacho. tanga wabatirana nemukadzi wacho Itake mukufuyirana so. itange mukudhonzerana so Cheza ndifuna kutsudzira mwamuna wako. taura kuda kusunungura murume wako Sofia ndikuda kusunungura murume wako. Zvamakaita ndozvikukufadza iwewe. Kuzotora shongo kumba kwangu pakundipa basa inini. Shongo ruwangu.
Andiche munhu tuni. Mkwatule. Andiche vano. Kotaswa umuchi. Andiche. Taswa. Andiche basi. Kwa bafilina nani usikaje taswa. Ramuka mboge dada ndode kupadamu mpazile mama bora msoro mali. Pita na bagadi kwa msoro. Pita na ifa msoro bebe chimbo hii. Bagadi. Pakati. Hapo kuchauri bagadi. Pita na bagada. Bina bagadi ufika wapi? Kana usingaje pita na bagadi. Kana usingaje kile bagadi mkurumbani. Tokera kumashure. Azacha tanga. Ya. Mama mazu mpazile msoro mali. Ya. Nyika chuma chako mvura mwe. Tango nyika chuma mvura mwe. Mshonga yo. Ni maroza nawe mumuroza busiku inoroza midia kuna chena sana. Anza ndiri muro ije ndasiyana ni munuro ya usiku. Induro ya masikati pakachena saizvezvi. Manje munotanga mamirira arima. Nakuyenda inienda ndione wega enda. Nakuyenda inienda ndione wega enda. Nakuyenda usika naenda ndione wega enda. Ufidi yo. Zima wewe bariba. Nakuyenda usika naenda. La ufidi basi. Anzi ndizvo urori chitezvo mudzimu chaiwo hapana. Mudzimu unouraya vanhu. Kuti vhara. Ndikukusunungura murekeretu kumboya kumusha kwangu. Kuni babasa tindakuna tasu impano. Anda kuna tasu. Mumbotembeza zvozvona. Mumboyedzondisola. Impanoni. Murekeretu bwana. Ya. Asi wasunungura chete. Ochiti. Badari aya. Indao. Arekeretu. Ndikara tasu. Uchimbotora shamba vanhu. Shega. Msiya yakadaro doni. Upuma na upuma. Msiya yakadaro doni. Upuma basi. Upuna boxeni? Anzo wakutoda zvibagera. Abwino, weka doni. Alright. Mazima kuna turi kupi kuno? Tiri wasema tasu. Oh. Ko. Kuchi. Apa ndotoza. Ngoma kuti ngoma pale. Tiri kwa siku tasu kuna tukasiku tasu. Wana amagazi vaira mababa. Naso wako zona kuzona. Arikopio. Ora. Ndakatitezo. Hapana kutoziva manje. Vakasembelesa kuti. Ezobwera. So. Sure. Sure muno masoro tasu sure. Sure andi. Sure andi. Inde tasu, shua tasu. Madzimai. Kwanisa tasu. Good. Inde nanga wokusvika. Ndakuziva manje sure. Nanga wokusvika tasu. Nanga singa punhure ndalopusa maningi. Sure. Uyazondisola kumba kwangu pane para kutembesa chiri china tasu. Asi tasu ya. Ndiyokudisiya. Itango ndisunungura sindikutodzimbika kupunhura kwandaita. Otosunungura nekupumhura kwaita nguva yeko kurwara kwaita munhu nguva yese inai muzoro. Shuwa. Sikuru tasu ndisunungure kudzimbika miri wangu seu nokupumhura kwandaita. Kwavanhu vasinga. Unombodzokera wozoya wega. Abo kwaiona chani. Asi wati iwe ndio mkuru. Anzi apa wakuti shuwa chi handitiwo ndowaitaura kuti uri muhombe. Izvezvo waturika makumbo handitiri kuzvidhonza mumatare. Nadadadzora. Abo waita. Ndo mkuru shuwa tasu ndo. Abo waita. Ndasvika. Ya. Iwe ukambari kuna mamuna mtari maji ndine. Kwa para mvindo para fiti ndine mvindo yache. Anzi iwe murume unonzwa kuti murume akareba, murume murefu zvakanyanya, mukuru wevakuru vevaroi anenge achitaurwa wacho ndini ndinonzi tasu.
Ngado na gumba te tatu ndine. Hanzi unganzi nemakuhwa ana Tashu kuti angasvike 15 30 amenochi asi Tashu ndini anonzi Tashu achona ndini. Aindeni ndikaturize kuti mwana ndiki Tashu kuna pano haite. Tashu ili bano tisangana ndina Tashu ndatenga nasiya. Aiwa. Iwe urikufara uyo ukuru wakachitaura hachireva. Hanzi ausufarawo here nai mzukuru mkuma wako achitaura. Sho ndofara sukuru sukuru mbanatena sukuru. Ndadenda ndakabva kubasa kundende zvokuona sekuru ndakukoma kuti nkomanga kuhwara shwa ndinoona sekuru. Hanzi Sofia murume wako akutanga kutaura uri kuti ukudini nazvo. Ya murume wangu akutaura but apa kupola apa ndikona ngasara pola. Chirakabatika. Zvinhu zvinanguwa. Zvinhu hanzi zvinoitawo nguva yakati mishonga ichigadzirwa achirapwa kuti agonodzoredzeka zvanga ari. Kana pola tinenge takuzozviona kuti zvitende sebaba haana action. Awa zvinoita zvakanaka muzukuru unenge muchidzoka muchipiwa mishonga muchibatsirika. Achitaura zina rake. Iwe David. Aya ndataura ega zina rake. Hanzi unonzi aniko zita rako. Ataura wega zita rako. Unonzani? Hanzi unonzi ani zita rako. Ega ndiwe David. Hanzi ega ndiwe David. Okay. Chabwino. Sokifana mbochoka panza. Ndakuzana ndokuchita tumpase mankwara. Kutudzuka kanati. Ndikona ngatudzuka sai. Ndifuna kusagadzira mankwara angu ndizakonza bwino ndikakonza dzvindu ndizokuti uyu ndisafuna kuzamupanzisa afuna kupanza manje kuti ufite ujoke makazi. Zvanzi zvamuchaita vazukuru ndichakubatsirai ipapa mungaone kunge abengenuka kuti asunungurwa namakazhu asi ndine mishonga yandinozoshandisawo inini kuti agone kuishandisa zvigone kudzekedzana urwere upere aitewo munhu kwaye. Uye zvakare amakazha ndine mushonga wandoda kuti ndivape wekuti vachachaya zvakanyanya kuchaya nekurutsa zvekubvisa uroyi wanga uri mumwiri mavo. Ndi zvindikuda noloyi hanichatouda. Auchada pagara pomwe? Anichada uroyiwo. Ukudai uri kuya kuno nawe sira mbono uroyo. Ndinawo basi nakoya kunoku waiusiya sei zvauri kuti hauchadi uroyi. Ndizvozvo nakuoneka kuti pakugowa vanhu vandikuisa kokuno nakundisora kwako adeita. Tinotenda handiti mazvinzwa zvitaona sekuru adeti ukapinda umwe nawe kuti ukaparangane pomwe ine dzamarira pano. Hanzi nasekuru handidi kuti kana madzokera kudzimba kwamugere uku munotanga kunangana kuitana sei kutukanana. Inini kana mabva kwandiri inini ndini mupedza zvese kana ndati zvapera ini ndinenge ndakuziva zvikuita. Handidi kuti muzonitsana muzotadza kugarisana kumberi kwamuri kuenda. Chokwadi sekuru ini ndini mukomati ini ndini munini wacho toda kuti mupedzerana nawo mbuya Karusha. Ndatopedzana nawo asika umwe mukayamba kwadzokera kuti fiti azaoda anzawo achi familia zawo zikupasana ufiti pomwe asi zvamarira pano mudanira Tashu nawo zvazviri kutsogora mama. Hanzi mimi handiti wakubvuma kuti wada kutobatsirikawo futi kubvisa zvimunyama dzawo. Saka handidi kuti ndozonzwa kuti kana madzokera makuvananga muraroyi zvinozovapa stress nekufamba kwenguva zvinozovapa stress yekuti anozosvika munjodzi yekufa kana kuzviuraya. Asi zivai kuti munenge mazvidonhera hondo kuhama dzacho. Ndosaka tiri kutaura kuti kana mazvisa maoko mangu ndini ndinozvipedza imi michiendai munobatana semhuri ndinenge ndichikubatsirai. Ramukani mankwara kuti ashoka. Chisimukai moenda panze amakarzi mishonga tichapisa mishonga yenyu ndozokupai mishonga yekukubvisai zviri munyama. Kana katonyamura mwena kudhamu. Alright. Hanzi tinofanira kuenda kudhamu munorasa kunorasirwa zvikwambo. Otakurai mega makarzi. Takurai mega mishonga wenyu tiende kudhamu. Yana vanobeura mudhamu. Shiri.
Pinda matari. Ola tateko. Ya, wewe unakuja. Ngapini nuka hapa na gogo, sorry. Sorry. Ndiye murwere ku. Ya chikanda mishonga yo chiubeurira munoiswa zvikwambo urambane nemishonga yako. Ayo mishonga chete chiusvipa imomo urambane nayo mishonga yako chiparadzane mishonga svitira imomo. Mo chinogara pamunogarapo munogadzirwa mishonga yenyu. Uyo iyo mukadzi ndoko uyo akaro. Hanzi yo mukadzi uya uya ari pakati aende kunze. Uyo sinde mamona wakaruwa. Hanzi yo mukadzi pakati uya rukwa hazi ndiye murume wako. Ndiye. Komfuno kara kuka pakatangura. Ndakona kare kakuno kutuzwa muchita brigadera. Hanzi ko mama wangu wakugara kunze seko ndiye ndichitokona yangu. Ndinapa iwe Antani Robert. Uyo ari kwakuyamba uyo ampata nchito kuboma. Zvanzi Robert. Urikuona muzukuru wangu ane tishete white ari kwekutanga kudhoo. Anoshanda basa ku government. Ndikuona. Hanzi zviri kuoneka zviri kubuda ipapa. Zakudza tokuchita. Hanzi ndichazokudza kumberi. Apa ngona ngani andofuna kucheza ngani zvinhu zvichitika zvinhu zvamukabudura zvimparira. Hanzi zvino vazukuru vangu muchipinda pada munhingiri pamusiwo pangu apa ndaona mune kutambura kwamuri kuita asi mumabhurugwa umu munotambudza. Zvinhu zvemburugwa izvi zvinotambudza. Marora. Hanzi kurora uku kunotambudza. Ndonkani iri pana vanhu vakuona. Hanzi ndo nhau iri pane vazukuru vangu vauri kuona vagera apa. Pane nhau iri kuvanetsa yachona asi zvichibva mukurora ikoko. Chakuyamba ndofuna kutanga kupasa mwana mkazi. Iwe Sofia uri kwachi? Hanzi wakadi hako muzukuru wangu Sofia. Wakadi seku. Sarafia. Uona uyo msikana wandu kuti Sarafia na dzina. Hanzi uri kuona zvino zviri kuitika pamuzukuru wangu wandiri kushedza nezita kuti Sofia uyu. Adamva mbiri ya uyo Rabaji uyo kuti uyo Davison akurora achisiya akurora kati ndifuna kumuchosa zviri kumeso. Zvanzi nhau yandiri kutaura kuti panhau yemarora ere inhau yandiri kutaura ndichiudza muzukuru wangu musikana uyo anonzi Sofia kuti akaneta nenhau yemurume wake ari kunze uyo anonzi Dave uyu. Reva zvandikureva nawo kupitira kwako. Ndikureva kuti uyo adama nagunga kuti uyo ana marora kati andifuna kuchosa chiri kumako. Zvanzi akanzwa neguhwa kuti uyu anorora. Saka zvino ndobva ati ndoda kumubvisa chiri kumeso. Kumbafara. Uri kunzwa mashoko ari kutaura? Kuti uyu muzukuru ndikayangana musikana kuna mamuna uyo anogona kuita chikwata kana chitrechi. Zvanzi ndichitarisa kune musikana yeye wandiri kutaura nezvake uyu kumurume wake iye anogona kuita wechi3 kana kuti wechi4. Uri wachengasi? Hanzi uri wechingani murume wako muzukuru? Wechi4. Uyo akwatira apita. Hanzi aite akarora obva uyo mukadzi oenda akarora mukadzi oenda mukadzi oenda. Chokwadi. Saka uyo manye nakufuna muyu kuti ini aine nkara adambopa adapita ukadamba nagunga kuti kuna nyabeza kuti kuna nkazi anyita zvakuti ukapita anokukonzera nyumba ikhala bwino. Saka zvino manje muzukuru wangu sikana uyu
ari mukunetsekanawo achiona zvaitawo murume wake sinzi aita akatora osiya yanga natenga anasiwa bongo iyewo futi muzukuru musikana anga akatorwawo asiwawo futi zvakare ndokudawo kusimbisa imba anzwa mbiri achiziva kuti ndakambosiyawo imba futi akazonzwa kuti kune munhu anogona kugadzira anokwanisa kumisa imba yako anita makazi anonzi makazhu kuti munhu yaigona kugadzira ndizvo musikana chokwadi uona uyo rabaji wana chadororoka manje kuti ngachipotana madziro manje hanzi muri kuona zvino uyo mukomana muzukuru uyo akadororoka uyo akungotendera nekuita kuchipota nemadziro manje ona zvitambo zvidamangiwa profita yekutraya zvokukanga hanzi apa zvino tambo dzakasungwa pese pese maprofita arumbotrayawo minamato kudii asi hazvisi kuchinja aitofunda hapa achitanga takugwa pfari tete hanzi kumashure uku aitoita kutopenga kurasika njere asi pari zvinezvi zvakumbata achiita kunge ari kudonha pfari uye arapachiwa mangwara kuti adyese mutsima zvino musikana uyo akapiwawo mushonga kwewe kwaakaenda kune munhu yaigona kumisawo dzimba akapiwa mushonga kuti ape murume wake muchikafu adamupasa masiku mairi kudya bwinobwino akamupa 2 days achidya zvakanaka rechitatu kuzwa kuti unomuisira mazi asambe kutereti muratrina zuva rechitatu ndokuudzwa kuti unofanira kumuisira mushonga wewe mumvura yekugeza mutoireti amuisira mazi kuti asambe amuisira mvura yekugeza iya achimaliza kusamba adachoka muratrina aripo kubvara akamiza hanzi achingopedza kugeza akabuda mutoireti achimhanya asina kupfeka hembe adangoyamba ngoti Sofia mutoireti akatanga kushedza zita achingoti Sofia mutoireti ndidzo rini ndizvo here iwe Davison ai kwanji wakadii muzukuru adayamba Sofia mutoireti apo kani idatokota idadzikana na mwana wese adangana nanyera mberere wese tukumuona wese taziva kani uyatimotara Sofia mutoireti saka zvino paakabuda paya achimhanya asina kupfeka achishedza zita rekuti Sofia mutoireti akarishedza kwenguva yakareba achingomhanya achingoshedzera zvekuti zvakazikana nevanhu vakawanda zvakanetsa vanhu kuti chii chiri kuitika kuti munhu ari kushedza kuti Sofia mutoireti saka kani uyo musikana akasvika pachena kuti imwe ndobva unganizva hama dzako murume hama dzako akuti ndifuna kutaura chokwadi saka zvino muzukuru wangu musikana uyu akazoona kuti nhau iyi pari kushedzwa zita rangu uyu akazvipira kuti abude pachena kushedza hama dzekumurume wake nehama dzekwakewo ndobva adziunganidza uyo arikokuyamba uri kuona uyo ari kwekutanga wandataura uya mibhadha musupport unit wekumozambique aifana kutomwika mboroboro mukadzi aitoda kutopfuura mukadzi uyu nepfuti mainini wacho achida kupfuura hamenondi maiguru nepfuti nekuti uyu musupport unit wekumozambique mibhadha saka kanini idafika kwa mfumu saka zvino nhau iyoyi yakapedzisira yasvika kwamambo uyo achicheza kuti ndapaswa mangwara namamakazi waye uyu musikana kuwapitirana vantu iwe dikira musikana kuwapitirana vantu amamakazi waye kuramba kuti ine ngandakapasa munhu mushonga wakakanganisa zvakoyo ikako saka zvino zvaenda kun'anga mukadzi musikana uyo akasvika pakutaura chokwadi kuti zvinhu zviri kundinetsa ndezvekuti murume wangu ari kushedza zita rangu asi ndakaenda kun'anga yekumozambiki inonzi makazhu yakandipa mushonga wayakandipa ndakapa mushonga wekuisira murume wangu muchikafu ndakamupa 2 days mushonga wechikafu mushonga wekuisa muchikafu kechi3 ndakamupa mushonga wekugeza ari mutoireti akazobva imomo achimhanya asina kupfeka achishedza zita rangu saka ndaakufunga kuti ndini ndakamukanganisa izvi aizvitaura ari kwavanga vafamba kwamambo saka uyu wandataura kuti musupport unit anonzi Livingstone adatokwana unyabezule akanoenda kumba kweng'anga iya akanoipopotera achiituka kuti tsudzirani familia wanga achiti imimi sunungurai hama yangu sunungurai mukoma wangu wechokoko mama chibesa achitirawa na mwana uyu achibva ikoko kwaakaenda kunopopotera ng'anga kumba achisvika kuchifiwa nemwana mwana umanya kuna mwana
Ndikunyeka ere naye mzukuru. Chokwadi sekuru. Chokwadi sekuru. Niwe kunama. Hapa huyu ndipazoona ngani. Kwa hivyo huyu ndiye anazaoza familia zake, huyu anaita za telefoni akarikusoma kutete. Karutete. Wewe kutete anaona pa YouTube ya YouTube. Ya pa YouTube ya. Akata tupita kwa atatu. Pena muteka konzezo tungaise tungamane male. Kuuza familia yake kuti imi ise zokupita na mama kasha. Tisale nao. Tungoenda chete ndatu familia yangu ituzuliwe. Unama? Saka zino iye Victor abva mukunopopotera nanga iyaya. Mwana wake achizofa. Ana kuzodzoka shure. Akaenda kwa hama dzake futi zvakare zvakanzi anochi hama dzangu. Iye akazviona kuteta ari kutete pa YouTube. Akanoti kune hama dzake no pana sekuru anaona pa YouTube. Vanonzi sekuru Tasvo ari kuZimbabwe. Saka ndafunga kuti tirambe tinetsana nemuromo azviite. Ngatimbofamba iyo tombonzwawo kwa sekuru Tasvo atikungonzwa ari kuZimbabwe. Azvisiri zve naye Livingstone. Tadidi sekuru. Tadidi. So imi mudamutazira nyabezo. So ini anobwera pano. Hanzi zvino imi ndimi makataura kuti awa nozvikutaura neng'anga izvinonetsa. Makaitadza ng'anga iyi. Asi inini pamatambudziko angu vazukuru kuti ndigone kukubatsirai. Ndiri kutoda ng'anga iyoyo. Panapa ndinoikwanisa ndinopedzerana nayo. Zvinokwanisika ere sekuru ndai mukadzi wacho ane nharo. Zvekuti tikamuendera anenge akutotiza pamba pake achingoti tukwana kuti handizvikwanisi amati munozvikwanisa chokwadi sekuru. Aya pano zvinopera ndichitatu kani. Hanzi ndazviona kudhara kuti ane nharo ndosaka ndataura kuti makazokundika kuti musvike pakuya kunoko. Asi ndini futi zvakare ndakukutumai kuti inini munhu yendiri kumuda panapa anobvuma neni zvinopera panapa. Munhu anonetsa. Arika kuzvinyera pano ayi. Hanzi akaregedza kuzviitira panapa handibatsirane naye handisirini. Angazotosvika pakuya shosho sekuru mukadzi. Ndine ndikucheza pano. Zvanzi nasekuru ndini sekuru Tasvo ndikutaura izvozvo nemuromo wangu. Mukadzi wacho ane nharo. Zvekuti tatonoenda kutomuedza pamba pake zvekuti Ndinda muzvikwanisa sekuru. Please sekuru. Tatenda sekuru pamunhu mukatikanisira munhu atinesa munhu shuwa munhu. Makazvo anesa makazvo. Aya zvinopera pano. Aiwa. Zvanzi nasekuru musacheme vazukuru wangu panapa pabus stop zvinopera panapa. Ona kutafira na mwana na kwezo nakuda kugadzira nyaya kuti hanzoona iye zvinezvi ukurwadziwa kuti wakabva mukufirwa nemwana nekuda kukurwadziwa kuti mukoma wangu ari kurwara risiri kunzwisisika nekuda kugadzirisa kuti zviite zvakanaka. Saka ndichakubatsirai zvakadaro kuti zvenyu zviite zvakanaka. Shuwiro iyoyo yakuita kuti usiye basa uye kunokuna mukoma wako ndichaita ndikubatsirira zviro. Chokwadi sekuru. Tinda awa uye shuwa toda kutobata chiwa uye sekuru so muti tendo usura uye shuwa. Wadedzewa uye. Anowe. So ndikuda uyo tatachoka kwanza asemewa agerewe murume wako. Agerewe das. Saka zvino zvandiri kuda ndiri kuti kwauriwo musikana iyoyo murume wako ndoda kuti abude panze abviswe zvaakasungwa izvi. Apedza kubvisa zvaakasungwa ogerwa futi zuda chairo chairo. Azvinhu sekuru. Pena kuti ngatandizane asi zvimara. Pamwe tingabatsirane asi zvinopera ndaona zvichipera. Pana nafara. Pana angaita uchekubvunza. Chokubvunza pana sekuru. Indala kubvunza evanzvaza kuti mhiko yamakapiwa yamakabva makanganisa murume akasaita zvamaida chi. Inini ndakaenda kuNyabezi kwa Mai Karzho. Zvanzi ndakaenda kun'anga kwa Makarzho. Ndakaenda kwa Mai Karzho ndakati murume wangu anyanya kuita fambi. Zvekuti kumba kana support newana ndichasikuiona. Ndikukumbira kuti Mai Karzho mundibatsirewo. Mai Karzho akati ndozvigona. Mai Karzho akabva anonicherera mushonga. Ndibva nditokasvika unomudira muchikafu. Umwe wacho mudira muchinja usina kugeza. Saka ndakazotadza mhiko ndopa ndikazonorasira kuti mutoireti. Ndopa akatanga munhu wangu. Yanga iri mhiko yechi. Mhiko iyoyo ndanga ndatongoikoshiwawo zvangu. Ndati yakanga iri yekuti chi. Yanga iri yekuti ndotora mushonga uye ndoisa pasi peplate ndogadzika. Saka pandikakoshiwa ndokusvika ndokundalasa mutoireti. Fone after 20 minutes. Mushonga wacho ndo makarasa. Ndakarasa mutoireti. Mama dzinorasira pai. Panga ndanzi ndorasira kumarirano but pandikakoshiwa kwandakaita ndikazopa ndirasa mutoireti.
Sani baada yamba kutarisira kuti Sophia Mtereti. Papo ndipakangotanga pandikangorasa mangwana acho ndipakatanga mumangu Sophia Mtereti. Sophia Mtereti. Ndangozozvona kuti inini semunhu ndangotadza kudhara. Kanongoudza hama dzemurume kuti ndine ndakakanganisa mhiko ndakabvisa murumangu nekuda kwechifambi. Wadapedza kuti bagare mushi. Zvinapa so chatsongaira uchachita sei ichochi. Hatichafamba. Rudo racho uchaita sei muchakisana sei. Iwe David. Uyo kama mkisa kama. Vamni mamda kubvunza. Ndakuza kuti kupapa pakaisa uya apa mukomangwa pakuhwara apa kuti wachazvikwanisa here bhuzi kwamakarizvo kwacho ini mwanangu akatofa kuti munyewa mwanangu kwamakarizvo kwacho ku. Ai apa ngamunye netasvo. Saka ndauya kuno kuti sekuru andibatsire. Stopeni. Zvanzi awa apa ndinda kuchukudza kuti chizvisira kwandiri. Achamunya inini tasvo zvamaoko mangu. Ndatenda sekuru. Zvakanaka sekuru. Ndinokubatsirai. Ngaenda Shiri. Shiro. Shiri. Sekuru Shiri. Sekuru Shiro. Kumbana ngaba. Kana sekuru Mbale. Uyo rapacha arikunza na chishuku. Akachoka panzi mubateni nzodzi idzo dzaprofita idzo. Akakare kunyumba yachikaranga kuti sakudza ana mushonga ufana kutanga agesa uzodeva musha. Chokari panzi uyo akarapo. Ngange nzodzi dzadeswa dzamutupisa. Ya saka zvinoti izvi zvichisununguka ichienda ipanzi pana sekuru wauya wakapfugama apa. Vachanodambura tambo chii zvainazvo izvo. Pane mishonga mufanira kuzopiwa. Ndozokuzarudza kuchinda kuti amakazho abwere. Ndichazokudza zvakare zvakaita kuti amakazho auye. Awa zvakanaka ndichakupai mishonga yamuchaenda nayo kana muchitya kuti vanotyisa inonokubatsirai muri. Imaboenda kumba kwavo. Imunokara basi iwo ndanozoya kuzokudza kuti imi ndabuda kuzokusunungurai tipiteni. Hanzi imimi hamuende kumba kwavo. Ndichaita zvokuti imimi vaite zvokuuya variwo vega. Kunyumba kwavo. Kumba kwenyu imimi vaite zvokuuya kuzokudzai vega. Asi kuti shosho anozouya here amakazha. Anowera. Hatimirei Hanzi anouya. Hatimirei kuna sekuru tasvo. Ndine ndarewa ngani. Ndinga sekuru. Ngatimirei papo wozodzoka uchiti sekuru munhu asati auya kumba kwangu. Hanzvadzi vachauya vega kuti vazoti ndauya kuzokusunungurai. Mvuyirawo. Mvuyira ngagara dimburo zvitambo zvivanza. Ngadi Andile
Bye.
Thank you for tuning in to Zim News Beat TV.